Usi au machita undo mtsuma. Chuma, Gumbo Chuma, Richmond. Ndiwe. Manangani the prince. Ndiwe. Changamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekuti tezvaranda pfuma yawo mombe nhatu mbudzi nhatu nenembo dzako chikwadimamedari kutaura izvozvo ndi Gumbo Chuma Richmond achitaura kuna Mananganidze prince ndauya wamene pane someone remunhu ari kuti anzi asevwa nhasi panapa randakasevwa kunyamajura inini last week ndeupi anzi anonzi cosmas madono ndime kunyamajura yasosanganisira wani ndati paita mhosva mbiri pana watezverawa nemupanda kwanyamuona andataura watezverawo ndiye wakaiwoneseva zvira haiwa ine kunyamajura ndakaenda kumbaka wakaya kumba papangwini tikasatikaona samondangarire uyu rawatezverawo unakukanika tokubvunza paya sapanoriri 1 korimi racho but handina kupiwa ini ndakakupaira ngura takarara saka ndashautira ngura ndakusevha paya saka ndonazosevha kune awa manje ndikadare ni awa but raosamonina ndakupiwa ndopati saka pani confuse ivo rawakaunza ndere uyu ndobomuudza kuti samani ndozvakaita iwo ndokwatakanotaurira naye pamupangwini imuchida mugaipinde next week. Okay, you put next week. Okay. Right. You put the next week. You put the next week. Right. You got to put the. nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yawo mombe nhatu mbudzi nhatu nanembo dzako Utaura tezvara ari pere munhu wako uyapo agare pakata ane family here vakatidzana here vakadii vanhu vanewana here zvezvezvo makasimudza izvi izvi ngatimuke Bangure chakami ndine nyaya yangu yemwana wangu anonzi ani mwana Reason Gumbochuma ani Reason Gumbochuma okay so ndauya nenyaya yekuti izvo zvakasvina kuona mwana wangu saka ndindoplay mapfumo kumukomana uyezve kuti mukomana atora mwana wangu wakazinge wakuchinjana kunyenga mwana wangu iye namukoma wacho handizivi kuti zviri mhere muno munyika muno ishe wangu saka ini pandakazvinzwa inyaya iyi ndakaiswa pamwe nevanhu nemakuhwa ndikati kana mwana azvira handiti handigoni kutora mwana inini mwana achizvida mangwana zichichemanini handiti saka mwana paakazotiza achiuya kumba achitaura nyaya yake ndikati ini mwana kana wauya handikwanisi kukuramba ini ndogona kutitambira handiti ndakabva ndatatambira mwana wakati aini baba ndino report akabva ndinake akabva aenda handiti akabva atora yacho saka pai ndikati ndingatendawo nenyaya yekupi inobatsirwe ini nyaya yangu iyi pamezvo zvakadini kuti zvakundorwadza kuti izvo zvine dumbu iri raari handiriwochinjana mwana wangu apa ina achiazi kuti mukwasha wangu ndeupi changamiri saka ndakakwamuno ndimi baba wangu vanogona kutigadzisa nyaya ipi iyoyi zvaifamba sei rizi
anonzani waichera nemukoma weuyero kana munhu nemukoma wedu anonzani mukoma wacho anonzani rosta ari muno ini panake ndakumva kwaula kaenda ndipamuri pemukoma ndaenda ikoko wakatogara dare mumao achibva wati iwe vazviti ugare nemukomana tiwa tuende kunotogara namukoma wacho kuseri kwaigara mukoma wacho aisagara pamba ipapo aigara kuseri kwaigara ini nhandisimoomba imomovha andibvunza mukoma wacho akatoda kundibvunza kuti zvinoitei asati apedza kutaura pane chakabva pindokati tawirirana mukoma nemunin'ina zvinhu ndo zvaunodi ndo zvaunoita ndichibva ndabva pamba pavo ndakabva kuma-past 10 to 11 dzemanheru ndichienda namukoma wacho kumba kwavo ndasvika kumba kwavo musi wacho ndakasvika ipapo kani vatoita mukadzi zvekundimanikidza tabve ipapo ndakabva ndadzoka bva aina ndisikuda ukatidzokera unogare utonogare namukoma ivava uchigara murumu ako mukoma murumu ako ndakati zvinoitero kati zvinotoita ndozvaudodi ndozvaunofana kuita ndobva ndakadzobva kumba kwavo ndichienda kumba bva ndanozipota kupolisi musauro ndonyaya di netsika zvinonzi yeini inyaya yekurorana inodoti muende kwamama mozobva ikoko mozoona zvinenge zvakamufa chakatika ndechekuti inini nemukadzi uyu takadanana tichiri mukomana nemusikana tadanana tichiri mukomana nemusikana musikana uyu ndakutarisa kuti ndakuda kumuroora ndakaenda kubasa kwaarara ndakutsvaga mari yekuti ndiende kumubvisira kumba kwavo akatizira kune mumwe mukomana atizira kune mumwe mukomana obva aenda bva anobara mwana ikoko abara mwana ikoko ndobva adzoka paakadzoka akadzoka tikadzokererana ndakuti ndoda kumuroora bhatiza vaenda kupenhalonga paakaenda kupenhalonga kubasa akadzoka patataurana patakumbirana regero patanzwanana inini ndikanga ndamuudza kuti shamwari kana usikuda kuroorwa neni semunhu andakabvira kudhara ndichikuudza kuti ndoda kuroora saka kana usikuda kuroorwa neni ndakutsvaga mumwe anoda ake zvekudi zvekuroorwa neni akatitsvaga ini ndakabva ndatsvaga mumwe musikana ndatsvaga mumwe musikana uyu musikana uyu pandaidanana naye aiti ndiri kumwa mapiritsi achiti ndiri kumwa mapiritsi akazosiya mapiritsi ayaya aona meseji yemusikana wandaidanana naye mufoni mangu obva asiya mapiritsi paakasiya mapiritsi ana utaura ndasiya mapiritsi obva abata pamiri paakanzwa kuti ndatizirwa nemukadzi wangu wandinaye akabva ati ndine pamiri pako ndiri kuuya kumba kwenyu ati ndine pamiri pako ndiri kuuya kumba kwenyu handina kumurambidza ndobva ndati alright unoita zvonenge wadi zvonenge waona zvinoita kana uine pamiri pangu ndobva afonera mama wangu ndobva audza kuti ndakanzwa kuti mwana wenyu akadi akaroora mama wangu bva kuti ichokwadi akaroora ndobva ati kana akaroora ini ndiri kutoya koita mukadzi wechipiri pamba penyu ipapo mama bva kuti ameno zviri kwamuri ndi munodanana munoziyana ndobva andifonera ndobva ndidza kuti ndiri kuuya kumba kwenyu ndobva ndati kana iwewe uchikwanisa kugara pachipiri asi ndakuudza kuti ndine mumwe mukadzi wandinaye ndobva ati ndinokwanisa obva auya bva agara pamba paya takagara zvakanaka 1 week tagara 1 week akazoti umwe musi ini ndakatumwa kumashopu makusenseni iye ari murumu make maanorara ini musi wacho ndandarara kuimwe rumu ine umwe mukadzi nekuti ndaiti ndikarara kurumu yake ndorara kurumu saka musi wandakaenda kunorara kurumu iyi pandakatumwa kushopu makusenseni ndakatomuka ndobva ndamuti mamukasei vatotanga ndatumwa kumashopu ndodzoka manyimani obva ati alright ndobva akabuda obva ati kuna mama wangu ndiri kuenda kotsvaga muchairo pakaenda kunotsvaga muchairo obva atotiza pamba atiza pamba inini pandakabva kumashopu ndakasvika ndichitaura kunzi mukadzi wako atiza pamba abva pana makusenseni asati adzokana nhasi zvazvo zvekuma99 ndobva ndatanga kutera sandaki yake ndichitera sandaki yake ndakaenda kusvika kumba kwavo ndobva ndasvika bva ndaona mai wake ndovangu vari pamba ndobva nditi mukwasha uri kutsvageiko ndiri kuona uri tendera parodhi ndikati ndiri kutsvaga mai nini wabva kumboko kare kare makuseni asi sandaki yavo yasvika kuno ndobva kuti mukwasha ndega ndikutaurire mwana wedu asvika panapa asi asvika panapa ndikamubvunza kuti unaani akati ndine murume wangu ndobva atosvika pamba panapa akati tiri kubva kumashopu ndine murume wangu asi azogara panapa azonditaurira kuti mama inini ndaona kuti ndiri kutambudza mukadzi wandakasvika ari uku saka inini ndakuenda kubasa ndobva mai wacho bhoti asi ndamutaurira kuti usaende kubasa pa kana zvekugara ipopo zviri kunetsa enda kumaprofita aunobatsirwa
inini ndizvakantaurira ndobva ndasimuka ipapo wakanditi saka iwo enda unotsvaga kumashops kana kuti kumaprofita wakanditi kumaprofita unodzoka muchachi inini ndakateresa ndaki yake kubva ipapo pambapo ndobva yaenda 17 wakwataurwa ikoko ndiko yakaenda straight ndobva ndasvikeko ndakagwinisira kungoiona village ndobva ndadzoka kumba pandakadzoka kumba ndakasvika baba wangu waendawo kunomutsvaga watoronao nevamwe vanhu vevillage waenda uchimutsvaga ndobva wasvika kumba kwana tezvara wasvika kumba kwana tezvara wakasvika uchitaura kuti mwana tadii tamushaya kumba uko wachitaura tezvara baba wacho vanokwanisa kutaura zvakazoitika baba wangu asi tabva ipapo mukadzi akazodzoka kumba kuma 8 dzemanheru ini ndandisitoripo ndandotomutsvaga futi asvika kumba kuma 8 dzemanheru akabvunza kuti wangoenderi akati handisitomboziva zvazvaitika popadedzwa mbuya wake warimo futi muno obvunza uye munhu uya watatotsvaga uya arimo muno adzoka kuma 8 dzemanheru ndobva abvunza kuti wangoenderi ndobva taura kuti musashupike henyu nenini ba ndandaenda kutotsvaga basa vanzi wangoenda kutsvaga basa wangoirana nemurume wako here zvikanzi ai asina ndatoenda kutsvaga basa ndatori 1 saka ini zvandandatoenda kutsvaga basa kutodzoka kudai ndatoya kunotora hembe dzangu kuti ndiende kubasa nokuti ndakamirirwa mangwana matsenseni ndinotoenda kubasa ndobva vanhu vese varimo kubva wataura kuti zvinoita here iwe uri kuona kuti zvichiita here kuti uende kubasa murume wako usina kuwirirana naye iye akati ndo zvandatoona zvinotoita nekuti ndikudisturba mukadzi wandakasvika aripo baba wabva wati inini ndandasvika kumba kwenyu muroora baba wako akati ndoda kutokuona saka iwewe handii baba wako wokuona kuti tadii takuona tosodzoka iye akati ini ndakutotora hembe dzangu dzese rongedzai hembe dzangu dzese tobva tabva panapa ndakuenda kumba kwedu ndobva ndaenda kubasa takatora hembe dzake saizvozvo bva taenda kumba kwavo tichisvika kumba kwavo takasvika bva taratidza baba wake namumwe wake wakatora chitropo wakatanga kumurova kuti zvawaita hazvidi hatizvidi ndobva watora mwana wake mudiki ndobva wati mwana wako tatanga kuchengetera mwana wako manje tatinoti hauchengetere kichi mwana wako chitora mwana wako nehembe dzako zvese muende kumurume wako ndobva ndati baba ndaikumbirawo kuti mukandipa uyu mwana munenge mandiremedza mutoro nekuti mwana haaziri wangu zvikanzi tora iwewe uchaziva kukumuendesa uchaendesa kudzinza kwake mwana iyeye iwewe kutaura inini wakanditi uchamuendesa kudzinza kwake iwewe namai wacho ndimuchaendesa mwana iyeye kudzinza kwake handina kuzokwanisa kuzoramba nekuti hapana zvandaikwanisa kuita tobva ndatora mukadzi wangu nemwana tobva taenda kumba inini ndaisatoziva kuti uyadanana namukoma mukoma mangwana acho makiseni wakasvika ndobva waudzwa nyaya yemamiriro yange yakaita mukoma wakati chii chinonetsa inga wani mukadzi uyu paakauya ndakataura ndinogona kumutora ndikamuchengeta wani mukoma wakanzi iwe unotora seiko mukadzi wemunin'ina wakati haizvo ndizvo zvatinoita vanhu vese bva tichiti hazviiti zvasiyana nazvo uyu akasara akagara mukicheni namukoma wasara akagara mukicheni ndakatobudisa mombe ndabudisa mombe ndaenda kumombe nini pandakadzoka ndakasvika ndichinzwa kuti mukoma watoenda kutsvaga girosari rekutochengeta mwana uyu wawirirana namain'ina wakutoti vari kutorana nhasi uno ndikati ndozvawirirana zvikanzi pandakasvikawo zveshuwa takagara ndichida kuona kuti sei ona vari kuwirirana sei mukoma wangu inini vari kuwirirana nemukadzi wangu kutorana pamba pedu obva watorana zvekuma 11 dzemanheru vanhu vakatanga kuendaenda kunorara uyu akarongedza mabhegi ake namukoma bva watotorana bva waenda ini ndasanda nombosimudza nyaya kuti ndiende kwasabhuku kana kwani watorana apaipa inini uyu chakuswera mangwana wacho ndobva akabva adzoka kumba achidzoka kumba akasvika achitaura kuti inini mukoma wauyu handichawadi ndakuda kudzoka kumurume wangu achitaura kumba kunana mai zvikanzi wauda kudzoka kumurume wako mukoma wake hauchawadi zvikanzi zvikanzi iwe uchiona zvichiita here kuti wotizira kune munin'ina wombobva waenda kuna mukoma wozobva futi kuna mukoma pawakabva panapo chienda kuna mukoma akati tinotanga tanotestwa tobva tazotorana kuita mukadzi nemurume iye anoti hatina kuzonotestwa takazongotanga nekurara tese tisina unotestwa saka iwe wakuti handichadi murume uyu ndakuda kudzokera futi kune uyu zvinozoita here hazvitemesawo nematemo here iye akati haini ndozvandatoona kana izvozvo zvisingati ndingatosimuka hangu ndobvako ndoenda kubasa kana kuti ndingatogara ipapo inini ndakaita sahouse girl ndichibikira mukoma uyu
asi urutaura zvemwana waakaenda akayana mwana wake uya wakamboita pekutanga ndo wakaya naye kumba kwenyu but inu ndeko ndo saka ne I think mapurisa akaona kuti hapana rape wakaitadza wakaona kuti no haina inhau yekuti akaenda kundorara nemukoma uyu ndiye akatoda kuenda kundorara nekuti akaenda kumapurisa mapurisa akatoona kuti hapana nyaya iyo yakakanganisika asi panga paine chitenderano changa chiripo kuti akatondorara nemukoma achidi acheka right. Saka nhau iripo pakuti sezvaravari kuda zvavaita vanoda chi ipapo patakienda kumapurisa wakasvika nyaya yedu ikaenzeswa nemapurisa baba wakati ndinoda mombe pane zvakaitika ipapo mombe tikatina tikaendesa tatina mombe taendesa mukadzi anga atiza atoenda kufuti kumba kwana tezvara panzi ndinoda mombe tatina mombe yedu taendesa mombe yedu ndakabva ndanzi mukadzi wako unomuda ere ndikati mukadzi wangu ndomuda ndobva ndanzitora mukadzi wako ndakatora mukadzi ndikauya naye kumba ndauya naye mukadzi kumba kumanheru kwacho futi haana kutorara pamba musoro kumanheru kwacho akabva atiza obva enda kwagogo wake akasiya pamba pedu isusu pamba ndogara pamba pababa namai pamba pedu isusu akasiya kapesi kake nemasanda ake kumba kwamukoma akasiya hembe dzake nedzimwana mukoma wana mukadzi mukoma ungawana mukadzi kuti ndiri pandakaenda kumba kwedu ndakaenda zveshuwa ndabva ikoko manheru pawakanditora inini wachina neikumba wakadzoka neni mama wacho nababa wacho ndikarara navo mumba mavanorara ukati hapana nzvimbo yekuyekurara ukati makuseni pfuma ise mabhegi angu pavharanda ndikaisa mabhegi angu pavharanda musi wacho iwowo ndopakatanga ini ndakanonokaona noti takarara zvekuma3 kunze kwakuda kuedza noti pandikabva kumba kwedu wakasvika bva iyoyo titaurira chokwadi kuti wakamanikidzwa ere kurara nemukoma wake wakandimanikidzwa because ana mai wacho wakamanikidzwa sei kurara nemunhu usingadi wana mai wacho pandakadzoka kumba kwedu wakatanga kundituka uchiti mauya nekachikofi ndikakupawa nako pambana pauda kugara nako pai mabhegi angu vaiswa pavharanda vadasipera masikati wakanditi wewe urikuenda kunogara nani namukoma wacho kuseri gogo wangu ava gogo wangu vakagara apa wakawanyepera mai wacho kuti mwana wenyu zvinoita mwana wenyu azotonyepa kuti ati mimba yenayo ndeyamukoma saka mukazoona asi pana pamoshambidzika kuti chii chaitika musoka yemapurisa mai wacho akataura wega kuti ndakanyepera mbuya wacho wekuti mwana we ati mimba ndeyamukoma tasvika kwamukoma wacho kuma11 dzemanheru kudzemanheru ipapapa ndakasvika ndikarara iwo kwabva kuti manikidzeta mukadzi ndisinombota kuita mukadzi wavo ndadzoka ikoko taenda kunoedzesa zvataura takaenda zveshuwa pataenda patadzoka uyu ndiye akakanditora nana mukoma wacho wakarara nemukoma wake kangani kawani ndoko wakangorara naye nokuti ndakabva yese haunazomurara naye atinogara kumazuva akawanda ndakabva ndafuma ndakaita sifuma pamba pavo mangwana kuti mandafuma usikuyo makarara kangani kawani kawandeta usiku wese kwakwa kuma11 but kumapast 11 but kabva kumba kwavo patore distance kubva kumba kwavo kuenda kwamukoma wacho vataenda ikokoko tadzoka takaenda zveshuwa kumapurisa kukutaura vataenzanisa taenzanisa wakabva wati iye uyu akanyatsotoronzi mwana wedu kana usiri kuda siya mwana wedu wochengeta pamwiri pako akati mukadzi wangu toenda naye taenda kumba kwavo ndasvika ndikaboresa pamwe wacho anondaireke kutanga vandamboresa kaishu takagara pasofa wana anotidaira papaenda mukoma wacho watatinoona ungabvara pabva wati mama amusuzvinzwero timurumhoreswa wati nhandisiri zvinzwa tasipera tofadagara tagara kudaro so iye mabhegi angu andasiya kwamukoma uko tagara kudaro yangaenda kwamukoma wacho paakadzoka vanhu vakuzvekumapast 8 vanhu vakubika wapedza kubika atipedza kubika akabva asunga vaenda unorara ini ndakasara ndakagara mukicheni ndasara ndakagara mukicheni pakabva pambi naumwe wangu ari mama dzavo vadzatotanga kutsvairwa pekurara vadzawaridzirwa pekurara mukicheni imomo ini pakatanga kutsvairwa pekuti warare ndakabva ndabuda mandagara pavharanda ndagara pavharanda wakabva watsvairirwa wapedza kutsvairirwa bva wawaridzirwa warara vavhara dhori pakicheni wavhara dhori pakicheni ini ndakabva ndaenda pana ndine zambia rangu kwakuma11 dzemanheru ndanditoreka zambia kangu vandatorara pasaidi pestube baba vacho vawandivheneka ukati munhu here ndikati ndini vati vadarikira vaenda kubva ndikwangu vachienda
hanzvadzi yacho yanga iripo yanga ichichera mvura bvaivheneka kati indasonzitandadza unosvikira bvaenda taimi idzodzo ndobva ndakabva ndaenda kwagogo padhuze nepagogo mubva ndasvika mandati gogo ndiri panze yezvinezvi vandatoamudza handihenyu ndotora hembe dzangu ndiende kumba nekuti kurara panze handina blanket 1 ndiri munhu akazvitakura kunze kukutonhora kune mosquito ndiende yangu ndotora hembe dzangu kumba kwavo ndiende kumba kwedu iye akabva asvika tobva svika titanga kupopota gogo wangu asati watomboenda kana nekumba kwedu bvatanga svika achitanga kupopota iwe uri kuwanzira nyaya dzako hapana dziri kuda pachena haungandorari kumba kwaMukoma hapana even musi iyoyo wekuti ungati wakazoenda kumapurisa wakarepwa hapana evidence yekuti uri wati wakarepwa uri wati vanhu vakanditenda undorara vanandorara nemunhu which zvinoratidza unzenza pazviitiko zvakaitika ndawa saka mapurisa akabva aona kuti hapana nyaya iripo mambo wangu regai ndikutaurire handiti iyi nyaya iyi kai iyi nyaya iyi nyaya iyi nyaya yakaoma nyaya yakaoma pane kugeta advantage handiti kugeta advantage nekuti todai iyi nyaya iyi mwana paka nyaya iyi ndakatonditodzwa inini handiti nevanhu inini ndikati handikwanisi ndiendatarisa kuno kuna mama nyaya ndakaidzwa nevanhu handiti ndini baba yemwana uyu ndikati ndo zvazviri indiruziva kuti mwana akaenda kupi aiwa mwana akaendwa kuna Mukoma wani wacho ndikati zviriko here zvikanzi ameno ndikati handikwanisi kunotutora mwana mangwana chimanani handiti kana iye asingazvidi anofanira yakupi kumba handitika right pasina kana kuti madays ndakabva inini next door yangu yakabva yauya pamba makuseni kuseniseni ikabva ikati kuna mama wacho ikati wakatana secret wacho wandaine vachityika kuti mwana aityika kuya pamba kutya inini baba nemhuzva yakaita kutiza achienda kupi kwau ikati kana mwana wangu adini ngauye pamba ndikatasi mwana wangu ndiri nyaya yacho saka pakataura nyaya iyoyo ikati inhandizivi inini netaimu dzakatodziuridza wakaendawo mai vacho vakaendawo ndati teera mwana unotutoreka muzuku takangwa anditi right waenda ndopakapakasvika kanzi seimwa mwana upi mwana iyeye anditi ndopakatitaurirwa mai vacho vanzi waitaura ngesecret kanzi asi baba vacho musano waudze anditi toda kuti mwana uyo anogare nani naMukoma wacho wauyu anditi hapana iyo mwana wenyu anofanira kuti azvibate ndikuona kuti munhu wekuti kana kuti tizoona kuti right anogara sei pamurume apa achiti arurara naMukoma apa arurara nemurume apa tochitoka mapurisa I think akatoita basa akaona kuti apa hapana evidence yekuti akamanikidzwa uye kuti pane akarepwa kana kuti akadii nekuti dai anga akarepwa haungafambiwewo usiku uchibva pamurume wako kufamba mati distance yakareba sei about a kilometer uchifamba muri 2 uri kuenda kupi kundoitei yusi ndo mibvunzo inenge ichibvunzwa haipinduriki kufamba kilomita uri kuenda mapurisa akaferefeta akaona kuti iye ndio nzenza right anyway taakuchidzoka panhungu yaakaitiswa anofanira kuti abhadhare chii uyu kuti akaitisa pamwe nazvii ndo zvatingatongobatsiranei kamambo semamirira zvakaita imombe kuti hazisunzwisisika vanobhadhara mombe madamages right unondobhadhara mombe 1 kana kuti 350 mombe yedare yemadamages then zvamamuchiita izvo wobhadhara mbudzi 2 kudare nekuti hazvina musoro munogara mukomboni atogara village muvillage munoita zviro zvemakomboninda
Nekuti mukomana unorara nemukadzi iwe urikuda kuti unomuda, akarara namukoma wako uri kumuda, nanhasi uri kumuda, ende right, unondobhadhara mombe 1 yemadamages. Then kana uchizoda kuroora mozonge makugara mozoenda, asi tiri kuona kuti panofanira kunge pachibhadharwa mombe yemadamages. Makosi enyu ekumudza akubuda reimari ichi already 200. Titaure kuti asvika sei 200. Takanzwa zvichinzi 70 yatakabhadhara ndo vanotanga kutika. Neyatakauya nayo musi wacho wekutanga. Nepatauya patakantanziwa nambuya mawitness ngovange varipo. Mukomana ndiye anobvisa kuti chii mari yake. $70 transport imari kuenda kwenyu. Musi watakauya tiri $20. Intebogara upi? Kwamereni. Kubi. Nyamajura haiti $20. Uya nekudzoka 3 kubva kwedu kusvika panyadzidora kuno nekudzokera 8 nekudya pondo. Right, $8. 8.16. Right, nhasi maya muri wangani? 4 times 5. 20 times 2. 40 plus 16. Yoita chi? 56. Plus 70. Yoita chi? 126. Alright. No rima cost. Unozibhadhara rini? Pamusoro ichangamiro inodarisa. Ini ndaida kubvunzawo kuti baba vari kutaura mombe. Asi kune mombe yakaenda yavatori nayo kumba kwavo. Iyo yanga iri kuri pabhosva yevakoma vakurara futi nechi? Handiti yanga iri mhosva iyo. Ini nangu ini mambo wangu. Ini nyaya inazikuzana. Ini nyaya idai papena wangu watibatsira wanditi. Chikwadi chini kuduro pai. Kana kuti wemwe kana wodibatsirawo chikwadi chinza pabhuru. Because iyi nyaya yasikuda pachena iyi. Dai nyaya ini ndiziva zvinhu zvikaizvika. Ini ndiri munhu ndofunga. Kana pese pakati nyaya nambotaura kana kutaura nemunhu kana kudini. Handiti munguva ndauya daisoka. Zvinhu zviwadza. Because munguva nyaya ichitaurwa ka. Pamupani zvoda kubata mashoko. Saka ndikumbirawo kana paine kana vanhu vanotibatsirawo muripomesa nyaya itaurwe. Handiti muripomese bhozi kutaura kuri kuitika apa ka. Ini handishombo kunzwisisa. Kutaura kuitika. Dare riri kutaura iro kuti panobviswa madamages ekukanganisira chi mwana wenyu. Ko pakuzochinjana mwana mukoni ati vari kuti uyu wanga wakapfimbana kudhara. Right. Mukoma Nemunin'ina. Right. Means why dare zvakare roona kuti ndosaka nyaya yakaenda kumapurisa. Mapurisa akatoona kuti hapana chi. Right. Pamusoro aiwa pamusoro emambo wangu. Isusu mapurisa atakaenda handiti. Mapurisa emaraina handiti ka nyaya yakatotaurwa maraina handiti ka vakataura mukugasana kwenyu handiti ka chingotaurira naye handiti. Vakazopa go ahead. Right. Iyo irape. Vakazopa go ahead. Means why irape kana akarepwa nemukoma wacho anondomangara kumapurisa hatitongi isusu nyaya dzemarepi. Anondomangara kuti ndakarepwa. But nekuona kwatiri kuona hapana repi nekuti munhu haufambi 1 kilometer kuti undorepwe usiku nemurume. It means kuti unenge urikubvumira zvirikuda kuitika. Shaka ngaende kurepu kana yazobuda kurepu. But ndiri kutaura kuti umbowo hwacho hwerepu hapana hurikudi. Urepu hausi kubuda nekuti munhu akatorarwa achitoda kurarwa. Mwana wenyu akatorarwa achida kudii kurarwa. Apa inenge yakunzi irepu handisi kuzviramba sekuona kwavari kuita tezvarawo. Asi iyoyo nyaya iyoyo yakanga ndiyo yakabvisirwa mombe. Iyo wakati mombe tipei mombe. Nyaya iyoyo yapera saka pasara emukomana ichaperera kwamambo kutaura. Irepu ende irikutaura kuti yakadii makaripirana mombe.
Ipakacho ndibwerera kanyorwa nemabhuku acho. Haina kuya iri kwenyu. Yakauya. Saka mese murimo murepi. Nekuti mato nekuti makatodzira repu kutotambira mombe inotokuendesai kuti chii kumapurisa. Iyo kuti makatobvuma kutora mamombe munhu yerepu. Ari muri kuona muri kuvhara nyaya yerepu. Saka matofa kuti omwi munyaya. Ini mambo handidi kupinda munyaya iyoyo yerepu. Nekuti kana iri repu endai kumai mundomangai kumapurisa. Bari imi mwenda kumapurisa kutoziva kuti maatone nyaya nekuti makaita makambisi makatotora mombe yerepu yakadii. Padone pepa rakanyorwa anditi anda kuyanzi repu anditi ka rakanzi chii ndakati taichinjana mutsikanawo kana unhu achichinjana urichinjana zvinhu zvauri kuirirana ingano zvandiri kuona pakada ikazita kutaura kuti apa hapana chii hapana mhosva vanhu vaichinjana mukadzi aibvuma kuchinjana muri kuona. So ndapedza imi kutonga muri kuda help munotomira ndozokubatsira help nekuti uyu aka muri kuona hapana repu akasvika right makabhadharwa mombe namukoma wake dare rakupewa futi mombe kwaari yekudii futi nekuti zvinhu izvi aiita achida kuita zvinhu izvozvo. Imi mdima urautomanikidzira kuti irepu isiri repu nekuti uyu akatofamba kuma 11 1 kilomita nemurume ndokusvika mubedroom ndokundowaridza doponde ndokundorara then hapana repu ipa. Muri bati kunzwisisa makatobhadharwa mombe yekutenda kuti takadi tezvako avo vaizi iri nyaya chaiyo ndozenza dai mandizwa kuti ndonzenza ndiye anofanira kutanga achitobhadhara dare kuti zvaaita izvi kusanganisa varume vairi iye achiziva kuti chii mukadzi wemurume mumwe chete. So hamubvumirwi mukadzi kuti ararwe nevanhu vairi achibvuma kurarwa nevanhu vairi. Wechiti Mukoma Nemunin'ina machira changamira ndiri kutsigira mutauro wamuri kutaura kudai vaikwanisa kuti vanzwise pakutaura nachangamira. Panoverengwa vanonotarisa anonzi maessential elements enyaya. Ndosaka changamire vari kutaura neruzivo, vari kutobatsira imini ndimi wavari kutobatsira kuti munzwisise. Mungagona kupedza nguva yenyu asiwo changamire vada kuedza kurerutsa kuti nyaya ifambe zvakanaka. Pakakanganisika mwana wenyu ndiye akakanganisa. Mambo vada kutozama kuti vange vachikubatsira. Changamire akatoza kutorerutsa unzenza vakavanhu vatangira ipapo akatanga kudanana neuyu uyu akamboenda kubasa kukati akatsara akatizira mumwe akadzoka pamusha penyu ane mwana uye achibva kwaakabva vakadanana futi iye ane mwana. Saka vanhu mumusha vanomona sebenzi rinongotakurika zvese zvese. Mwana akareruka zvekuti anongotorwa adabana ibhora. Right, unobhadhara rini? Izvi zvandanisandani Rini? Unobhadhara rini? ndangotengesa 40 ndombohafura. Right, rini 350 haimbodi kuhafurwa. 40 yacho ndikarima ishoma But 350 haidi kuhafurwa unobva wapedza nyaya dzako idzi. Tokupa by 30 June ngobhadhara 350. Mbudzi dzedare unodziunza rini? Mbiri. ndofunga musi wa 30 June unza mbudzi dzedare. Musi wa 30 June ndofunga ndo pandakwanisa kuunza mbudzi 40 yacho isati yaketwa isati yasunga. 30 wounza mbudzi 350 rini? 350 ndozounzawo ndamboti Rini? na September. Fodya inenge yatopera kutengeswa kudhara. Fodya ndinayo changamire. Fodya ndinayo ishoma. Mabhulozi anenge avharwa. Fodya ndinayo ishoma. Wandotengesa ubhadhara zvikwereti zvako zvese. Fodya iyoyo nekuti mhosva yawakapara. 350. Changamire. Ndanga ndichida kuziva nekuti pafodya ndakatoti nini
ndichada kutenga preparation kumukadzi, ndichada kumaintaina nomba. Ndo zvaunozosenzera nekuti nhumba isi wasati yazvarwa. Handwa kuti unosasenzera, uchizosenzera zvinhu zvekumashure. Saka 30 June ndo paanobhadhara fodya tapedza. Right. Ndachikumbira kuti tinoziva kuti right. Zvakaita kubva kwedu ka kuti tiwe kuno nembudzi tinoti netsea ndizivi kuti iri mari $80 $40 mbudzi yedare. Okay. Right. Asi zvaita hazvo kuti ndikawana mbudzi ndonyorerwa tsamba yekutakurisa mbudzi. Unotaura haumbodi tsamba, unongotaura kuti kuenda naye kwamama. Right. Plus ndaida kuziva kuti uyu muroora uyu since akumba kwawo mbatya dzake wakasiya kumba kwenu. Endesai mbatya dzake, watambire mbatya dzake. Nekuti hatichabvumiri kuti adzokerwe kwanondorarwa futi vari vairi. Yapera. Ne120 iyo unozoibhadhara 120 iyo tati 350 muna June wapopera, then 120 iyo 126 iyo tati uzoibhadhara muna September mangu wakutaura 30 September. Right, this is what I did.